Madokachere mabuja akanaka tauya anonhau dzanyasi zuva rochigumi notatu mwedzi uno waNdira. Tiri kutenda nhau dzanyasi, tiri kutanda nokunyepai kuti zvakaburika mubvunzo dzowapweredzo A-level zvaburika nyasi. Kwai vanhu vanokwanisa kuenda padandemutande koboya kuti wapwere wavo wakaita sei. Ipapa kwai yoZimSecyo kwakapasa wanoita 94 kubva muzana, 84%. Toramba tichiti makorokoto rekai tiringe kuti zvichaita kuti nyika iite zvazvisvinu chere. Tinoshuvira wakapasawa kuita tuzvinu. Kwaburika nyasi masoko ahwadza wazhinji, asamisa wazhinji, akavhundutsa wamwe. Ipapa isu hedu takandodipfama nokuti tinoziva kuti pane chinenge chareketika chese nohurumende panenge paine katulikwa kuseri. Nyasi katulikwa kawakaburika pachena pakuti Zimbabwe Defence Industries, kambani yomasoja inofanira kunge ichinhadzira pfuti nezvombo zvohondo, kwaindo yagopuwa mvumo yokuti itengese chichehwa choLithium kunze kwenyika chiribe kupepetiwa. Munobva mandoziva kamugwa iri kuenda nhau iyi. Idi zvakaita kuoma. Takazviziva kuti paribe chisvinu ipapa ukatoona paita chaitika panenge paine chimwe munondomirira basi. Rekai wakuru wagorekete kuti kwai chino manenji chino hachifambisiba. Ipapa munobva matoona kutoti wanga wagara hawo watoronga dhende rawo kuti wagwe kuite mari makutukutu chaiwo. Rekai tione kuti ichaita sei mari painenge yapindapo. Dare roparamende rokuringa nozvogwaro rezeki rodelimitation riya nokutara muganhu kwai ragonyora iro tsamba ino mapeji 23 ekushora nokumhura zeki pane zvayakaita. Ipapa wagoburika wari kureketa kuti zvakaitiwa nozeki kutambisa mari pokare kuti paribe kana chisvinu chavanofanira kunge vachitombokurudziwa kuti waite ipapa. Gwaro rozeki rine zvizhinji zvada kugadzirisiwa zvokutoti kana vanhu vari kufunzira kuita ugweta chaiwo vanotokona kuzviganhadzirisa. Idi zvakaita kuoma. Rekai tione ipapa, asi chiri kuramba chindoburika pachena kuti bato reZANU-PF rakanga risingadeba kuti miganhu itahwe pokare, nokuti vanhu vazhinji kureketa kuno wachinja manje magariro avo, wachiri moba kumaruwa zvavainge wakaita kare, asi wachiri kuda kuramba wachindoita nzvimbo dzakawanda dzokumaruwa nokuti ndoko wanoziva kuti wanoita zvavanoda. Rekai tione ipapa kuti zvinenge zvipera sei. Tinoramba tichindokunyepai. Zvahwadza nyasi paburika kuti rimwe rakamboita mupurisa muTikitivha Jason Muvhevhe kwai aenda kogwarasha vanhu kunzvimbo yoHwedza. Aenda kuHwedzako akanogwarasha mupurisa anga anotungamira kamba yopaHwedza. Pabodzi pono mumwe muprofita ndiye waatanga kugwarasha agoenda pokare kuenda kumastoro akagogwarasha mumwe pokare nopfuti. Apa kwai kuno mumwe mupurisa atoripo izvezvi ari kuzikana ba kuti anopona chere. Idi zvakaita kunyangariwa. Ipapa mapurisa agotoreketa kutoti tiri kukumbira kuti kana paina ari kuziya kana amuboya paendapo agoti nyepe. Rekai tione kuti vachamubata chere mubiya uyu nekutoti iwo pakaita kunyangariwa. Tikuti mweya yawapfai aiwa ngaizorore murugare. Wamwe wamai wokuChiNhoyi wane makore 33 39 pachirungu kwai waendesiwa kudarodzi mhosva wanonzi tambudzai hove. Kwai waendesiwa kudarodzi mhosva kuChiNhoyiko nokuti kwai wagoenda kotaya mwana wavo wanga wazvara akapfa, wakabva wamuisa pachuru kumucherera kuti wawike mhosva yawanga waita. Kwai watsanwawo murume wavo ariko kujere. Saka iwo wanga waita mutsepwede zvagowapa mimba. Pakaita kunyangariwa chaipo. Rekai tione kuti ichapera yakaita sei iyoyi. Hwarawa dzokumurehwa dziya dzokugokubiwa novapfana veZANU kwai ipapa dzagotoreketa pachena kuti zvii zvakaitika. Mukatetekera zvakareketiwa zvawanga wachireketazvo, idi munoita kuvambwira tsitsi. Unotosaya kuti hwarawa idi chii chakamboita kuti dziite kukubiwa kwakadari. Zvakaita kuoma chaizvo. Asi tiri kufara hedu kuti izvezvi aiwa waburika wakutoreketa zviri pachena. Tinoimba kuti wasimba manje wakutonyatsoenda pachena kuti isu tiri weCCC sekureketa kwawanga wachiita. Kambani yoZesa yagoreketa kuti ichaenda kudarodzi mhosva pokare kuti ipuwe mvumo yokuramba zvakareketeka nodare guru munyika kuti wiki nerichivhayo agopuwe
dhiri rache rienderere mberi. Ipapa apa pakaita kunyangariwa chaipo. Rekai tione kuti vanenge vachiita sei. Takatomirirawo nesu nekuti tiri kuda zvana wikinero vanoita zvokutamba nonguhwawa. Nyasi magetsi ari kubikiwa nonyika yese ari kusvika mamiriyoni emawati 687 687 megawatts. Kuhange kuri kubva 420 427. Kukaribha kuchibvawo 260 260. Toramba tichitenda. Hurumende yagoburikapo kare iri kuita zvayakajaira zvokupa vanhu chihokoyo chokureketa icho kuti kwai izvezvi zvikoro zviri kukwidza mari dzofundo zvinogona kundovhiringidziwa. Wakuru wezvikoro vanogona kana kutopfigirwa mujere pabodzi pono kutopfika zvikorozvo kuti zvireke kugonge zviripo. Imiwe waona kuti upfumi hwavo aremera wakutadza ivo kuti vanhadzirise zvinhu. Kochinga ipapapa ivo wakatokwidza vhati chaiyo zvokutoti vanhu vese kana mukatoona mafoni chaiwo akutoita kukwira kuitira kuti mutengo wevhati unge uripo. Ivo vari kukwidza asi vari kudaba kuti vamwe vanhu vese vakwidze. Pakaita kuoma chaipo. Rekai tione kuremewa noupfumi ndokwavari kuita mazuva ano. Kwai kambani yoRafaji yakuchinja zita kuti igotenziwa kuti Kaya Cement. Aiwa, rekai tione kuti vachazviita zvichibureka zvisvinu chere ipapa kana kuti panenge pari bem. Nyaya yokuti nyika yoZimbabwe ipinziwepo kare kumuzinda kana kuti kudare rinonyika dzakambopambiwa noBritain kwai yaenderera mberi. Izvezvi iri kureketika kudare roparamende ropamusoro rokuBritain zvokutoti asi vazhinji vacho vareketa haiwa vari kuzvidaba kwai nyika yeZimbabwe itange yachinja maitiro ayo. Hurumende itange yareka zvokuita vanhu vakaita sana Jobhosikara mujere waribe mhosva nokuita kwese kwakaitiwa ana Johanna Mamombe zvese nezvimwe zvaana Makomborero Harizwishe zvenge zviri kundoramba zvindoreketeka. Rekai tione kuti kana zvikazochinja izvozvi wachazozvibvuma chere kuti nyika yedu ibenhukepo kare kumuzinda kana kuti kumutambo wonyika dzakambopambiwawo. Rekai tione kuti zvinenge zvichiita sei. Chikwata chokiriketi chiri kutamba mangwana nomusosondo kuHarare Sports Club vari kutamba neyo Ireland mutambo yo T20 towashuvira kuti wahwinhepo kare tuzvinu tiringedzo pasirese. KuSouth Africa waRamaposa wakaita zvokutamba vanogona kupagwisiwa nonyaya yemagetsi kukwira kwaagweita nokutoti zvezvinyasi padokerera padandemutande pawopo vanhu vari kundoti #national shutdown, vamwe vari kuti #time to stand up. Pakatoita kuoma chaipo. Rekai tione kuti vanoikunda chere. Iwo waRamaposa wangoreketa hawo kuti aiwa njaobai waribe kana chokuita nozvayo iyo magetsi kukwidziwa kwaaita. Idi pakaita kuoma. Wakomana mukaona makwirira aita magetsi muSouth Africa motoziva kuti injodo nhamo iri kuita kuuya notuzukuru zvese nomapete ayo inenge yakaita kupfugamira imomo muSouth Africa mo. Zvakaita kuoma chaizvo. Anoimba muSouth Africa Arthur Mafokate apinziwa mushishi kureketa kuno woSIU wanoringa nozvovanhu vanoita zvokuba mari zhinji waagototi wapuwa mvumo nodarodzi mhosva kuti wamubatire midziyo yache nokuti akatora mari kwainge kuNational Lotteries Commission achiti ari nebasa raada kuita rokubatsira vanhu asi aribe kana chibodzi chaagweita agosenzesa mariyo kuenda kotenga hache imba nokutenga mumwe midziyo. Ndipo unotoona kutoti mabira akapusa akadari. Idi unotora mari inofanira kunge ichibatsira wabi yako wobva waenda koisenzesa paribe kana chawaita chinobetsera wabi yako chacho. Idi zvakaita kuoma asi totenda kuti wari kuita tuzvinu. Dare guru munyika yoKenya ragoti iro zvese zvakareketika nehurumende kuti kwaipa kubhadharisiwa mari yomutero kana munhu achibisa mari yache kubva kuhomwe yebhangi achiisa kuhomwe yomupesa kwai zvambomisiwa. Rekai tione kuti wari kuita sei. Idi zvakaita kuoma. Vanhu vangu vaita kuchema nayo nyaya iyi. Rekai tirambe takaringa kuona inoperera. Wanoringa zvotsvarakadenga dzopasi rese woMiss Universe vari kuita kuona tsvarakadenga dziri kutekaira mangwana
kwaipapa pavanhu 786 pangori newapfumbamwe wari kubva kunyika dzokuafrica towashuvira tusvinu wapfumbamwe wa mutungamiri wenyika yefrance aramba kukumbira regerero achiti anoda bagopinziwa munyaya dzakadando nonyika yetunisia. Rekai tione ipapa kuti zvinenge zvimbotekaira sei zvakaita kuoma chaiko. America yagoti iyo iri kutsvaka mukuru weAl-Shabaab, ikagoti iyo anenge akona kuwapa umbo hwokuti ari papi kusvikira asungiwa anokona kupuwa mari inotosvika mamiliyoni 10 chaiwo kuAmerica. Idi maprofiti edu ekwedu profita waye ndikaongorekete wapuwe makutukutu emari akadare aya anoita kuuya kundoti idi zvakaita kunaka chaizvo. Rekai tione kwezvinoperera izvozvi. Munyaya yegumisira, Beni McCarthy akupembedziwa kunyika yeBritain ko nokuita kwache ari kunzi ndiye agoita kuti timu chikwata choManchester United chimukepo kare changa chakupfa. Idi kugoedza iko ari kuita kusvinu kunyanya kamufana kaka Rashford kaka kariita kurasha chaiko. Rekai tione kuti zvinopera mushechere pauri kusangana noManchester City tinenge takandoringa asi tiri ipapo zvedu panyasi taperera pano. Ndini wenyu MhanduweWeNhau.